Zviri sei sei gaizi he nasi tiri kuno kwa vatete vangu vatete mai Oripa kuti kamita video last year kana last year but one nenyaya mabuda vaiisa pa spechi pevu but look at this ona manje mabagu tabva kumunda vatakanga nga 48 kuratidza vanhu vakarima izvi zvikwedi isusu hanina nhaku lazhizha saka ndatori zvira kuno nasi kwagutura ratooma nyimo nenyimo dzedu apa saba ndati vatete ndofarira nyimo dzandapuwa kwedu kudzadzirishoma ndida kuvigirwa namairuva tiri muzhira kudzoka kwana mairuva mangwana tondozadza bhodhoro yedu isu nana mairuva nana mbuya vese nana baba ruva pwa idzi tabva nadzo dzimwe kutopera aya mene kuti anonzi machiya vangu achitora anzi magakawo aya taipi saka imbeu iyi totogwa kuti igoendwa nayo mabagwe moona magreen aya mamwe zvakare waya tapuwa navateta nenhanga nanga ndiredere nenhanga kutenda nenhanga then babandaya navo kuno zvakare tiri kuno kwavatete nababa nenzungu nyoro dzanakodzura vateta vakatiregai ndine sei ndikupei futi chipaurenanaki naki danaro makite kutamba zvisingaiti mumaekera uyuyu mavhidhiyo edu then navatetawo uya pane vatete shamwari uda pane vatete vatete mai Oripa chimbomhurusai vanhu Alright, makadiko vedu we tiri kuno kumavhu matsvuku munongo ndiona zvandiri ndini murimi wacho ndafara ndangoidhumiwa ndisingambofungiri kuti vanosvika kuno mukomana wangu webasa isingomashe mari yenzao ayu tisu zvedu tiri kuno kwedu kumabrazi kwatinoita zvekurima wakarima mukomana maki wakarima vedu we apa ngachisunda nebhara masaga wasamunoona baba tauraitiwe okay tinotenda mashe mari yenzi murambe muchisapota ishema uyu programs dzizofadza zvinopinda mberi kana zvinobaifadza zvirambe zvakadaro saka gaizi uyu mwana wafulo fulo to the people fulo efulo chimorosai tati hesi vamorosi mumorosichiuya kuno aiwa ndokutenda guys tava kwa Chivi for the people asipanapa ndipa mbuya mbuya mama vangu kurai ndiko makotose pa makumbe ndokwa Chivi kudze kwanyevedza nayo tava kuzona mbuya tatadzokera kwa mairuva amise iri guys amise iri ndakabva naro kwa gutwiri ndozvatori mao kwedu izvi saka vanati gatike sei tiri hire kuno kwambuya ndafana kucheka pahafu bhozi ndoda kumwa muto obvise unoita zvekuri kambura kudai hamene ndonolavise nemafoko momuda kuzama kudii obvise unori kambura kudai modzidzi mbuya wandosara ma mudayo iri rigaka raekera ndina chipunu chekuisa modzi manje iri gakara rakakombera ndabva naro kuminda murefu kwavatete kwavatete mai Oripa ndikati handipei ndinovigira mbuya vangu saka indakatumwa namhamawo nechitendero vanatatoti ndanichatoenda naye tendero zenyu mbuya handikupei tendero azina mama rit uyuwandidiravise uyu ndewatora guru kupfuura rangu apo ndakora kwana kwasaina mbuya arakora kusa saka apa hoona kutatsva kuti ndomarire evisa svimuto izvodai anowa kutapirirwa odai vamwana tizosemesa but ndotozvitonaka odai uya patizooni chikwenga muto uchibuda tasaoni tasa liquid liquid for the people liquid for the what for thy people
What are you?